Oi, shamwari dzangu, it's so good to see you again this week. I'd missed you so much. Mhandu Shona. Oh, very good, shamwari dzangu. Pano Mhamha Shona show tinodzidza zvakawanda handiti. Ndinovimba kuti kumba ikoko muri kudzidzira uye muri kudzidzisawo vamwe nekuti learning never ends. Kudzidza hakuperi. Very good, shamwari dzangu. Right. Mutsara wedu wevhiki rino unoti zita rako unonzani. Ngatiteitese. Zita rako unonzani. Nechirungu tiri kuti chi? What is your name? Very good. Kuti zita zvinoreva kuti name. Unonzani, what is? Handiti tazvibata tese? Very good. Ndichakupai mienzaniso. Ini zita rangu ndinonzi Mhamha Shona. Kwaiwewe shamwari yangu, zita rako unonzani? Shamwari dzangu, mazita enyu akanakisisa handiti? Very good. Mutsara uyu unoshanda kana iwewe uchida kuziva zita remunhu wausingazivi kana kuti wauri kutanga kuonana naye kekutanga. Handiti unobvunza kuti chii? Zita rako unonzani. Nechirungu tinobva tati chii? What is your name? Nechirungu tinobva tati chii? What is your name? Very good, shamwari dzangu. Pano Mhamha Shona show ndinogara ndichiti dzidzirai every time. Handiti mugodzidzisawo futi vamwe kumba ikoko nekuti very good, shamwari dzangu. Kudzidza hakuperi. Learning never ends. Until next time, shamwari dzangu. Bye bye.